ZANU-PF naPresident Mnangagwa sezvatinoziva tese aiwa vari kupisa munhau nekuda kwekunetsana kunonzi kwakaitika pakati pavo naVice President Chiwenga. Aiwa tisapinda munhau izvizere zvinzi aiwa muZimbabwe politics aiwa dzava kutobhohwa vanhu nekuda kungonetsana kuri ngoitika. Aiwa ndopano kuti bva subscribe ulike utina on the bell icon nekuti panapa panonyorwa pachinzi zvikukutu zviri kuitika mubato reZANU-PF izvo zvasiya zvizvarwa zveZimbabwe zvakawanda zvine chidokwa chekuda kuzara mangwana renyika maererano nebumbiro remutemo reZimbabwe. Mutungamiri wenyika anobvumirwa kutonga kwematemo maviri chete, asi vatsigiri vaMnangagwa vanonzi vari kuita kutsika madziro vachiti vatonge kusvika muna 2030. Izvi zvakonzera kunetsana mubato sezvo mutevedzeri wemutungamiri wenyika vachiwenga vachitevera chigaro chemutungamiri wenyika sezvinodiwa nebumbiro remutemo. Zviri pachena kuti muZANU-PF mune kunetsana kwemasimba uye vanhu veZimbabwe vava kuneta zvakanyanya nemhirizhonga uye kusagadzikana munyaya dzematongero enyika. Saka ndo zviri kuya zvibuda pachena pana zvinzi aiwa vakomana avo asi vamongoziva ngoti Idi Mnangagwa agara nemasupporters ake ari kuuya achisapota achiti aiwa 2030 aiwa Idi Mnangagwa anenge achipo, asiwo VP Chiwenga according to the constitution vari kuti aiwa ndauda kupinda pachigaro. Saka ndo nhau iri kunzi aiwa yava kunetsa muZimbabwe. Aiwa vanhu munodziziva nhau idzi, zvimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pane nhau idzi dzematongero enyika dziri kuitika aiwa munyika yeZimbabwe. Pinai mucomment section medu mumbotudza mafungiro enyu. Aiwa musangana kusubscribe kulike chinotina on the bell icon.